Ndirikuona mupedza baba every day kumanheri usiku wega wega ndikamuka ndinodziona dzichirima mundo mudzisina munhu. Mukomana yakanzvika achidaira ari muhozumu kuti he wakabuda imo meya wachipenga wakabata mudemo kuti dawo kutema natsi ndiani ari kudaidza panapa. Takashamisikawo ndiona mwana wanzvadzi yangu achinzi apisa imba, asi mwana yeye manyararire akaita so zvinotondinetsa zvikuru. Izvi zvandaita zvitete zvitori zvidiki toda kuti zvibude pachena. Ndikati but zvawaita muzukuru wazvikosera moto muziso. Makadi mhuri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pandinokupai nhau dziri kuitika makona mana ese enyika, dzinotyisa, dzinofadza, dzinosuwisa nedzinochemedza. Nhasi nyaya ndakakubatirai inosuwisa, inorwadza, yasekuru vapedza dzinza nekuuraya, uye pari kunzi pane mwana akatombofa pamba ipapo, but pakauya muprofita mwana uyu akashedzwa akanzwikwa achidaira ari muhozi, asi iye achinzi akafa akatonochererwa kumakuva. Zvekare pari kunzi mombe dziri kurima pakati peusiku dzisina munhu dziri dzega. Hei, zvinotyisa zvinhu zvakadai so zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Handidi kukupedzerai nguva, regai ndibva ndatongokusiyai muchiona vhidhiyo racho, muzvinzwire, muzvionere, mobva matiudzawo mega zvamunofunga mucomment section. Nyaya iri kundinetsa ndeyekuti ndirikuona mupedza baba every day kumanheri usiku wega wega ndikamuka ndinodziona dzichirima mundo mudzisina munhu. Zvikundinetsa kuti dzikurima nani. Akamuka akawaudza baba wake nyaya yekuti baba ndaona mombe dzichirima dzega mundo mudzisina munhu. Zviri kufamba sei? Wakamunguwa nompini pamhanza apa akaenda kutonosoni wanofunga zvoma 11 12 mastitch. Tikashaya kuziva kuti mukuru uyu ari kuda kuti zvifambewo sei isi vanhu muri yeZimbabwe. Ende nezveshuwa ndo zvinotoitika izvozvo. Dzinorima dzega usiku. Pakazouya iye mwana wati kutaura okufa urega ndiwedzere futi ndichiti mwana wati kutaura anogwarira apo. Pakazouya umwe muprofita gedhi ndiro liri kamira mota iri. Profita uyu akasvika ndokubva asvika kumira pagedha. Mwana uyu anga ato anozokuma 4-5 years afa. Akasvika apa pachinoka hozi kawo kakali apo. Akamira apo muprofita ndobva mudaidza mwana kuti tasunungurwa. Mukomana yakanzvika achidaira ari muhozumu kuti he wakabuda imo meya wachipenga wakabata mudemo kuti dawo kutema natsi ndiani ari kudaidza panapa. Muprofita ndobva atotenera ipo pahana kurefu kwakazenda, abva atotenera ipo papa ndobva atodzoka, ndobva atenda achingoti ndati kuda kukuratidza chete zviri pamusha penyu. Zvichirova kuti mwana aripo mupenyu ari kushandiswa. Ari kutoshandiswa aripo mupenyu mwana. Kana mukada kuzviongorora munonyatsa kuzoona kuti zveshuwa ndo zvitoripo. Nokuti akadaira apa atwana 4-5 years akafa mwana. Ini ndinonzi Rudo Mutota kwaRusambo mubhuku rekwaGuti. Takashamisikawo ndiona mwana wanzvadzi yangu achinzi apisa imba, asi mwana yeye manyararire akaita so zvinotondinetsa zvikuru. Sakani takazongonzwa achinzi apisa imba nenhau yokuti chii sekuru kwaiva Royi sekuru vake. Joshua mukugarawo tichizvionawo vana ava inherera kubva baba wavo vakafa vasina kumborwara. Inini ndakaroorwawo ndikaenda vana ava vakasara vachichengetwa namai wavo vachingotambura. Kana dzimba dzacho mukadziona pavanogara vana ava munonzwa tsitsi. Basa ravo ndorokuenda mumasango atsvagawo zvavanotsvaga. Asi nifunga mwana uyu akagumbukawo nokufamba ukaenda mumaprofita achibvunzawo kuti chii chiri kuitika mumhuri medu. Ochiudzwawo kunzi ndikuona zvakati mumhuri medu. Saka iye ndichimubvunzawo mwanakomana iyeyi musi wacho wazvaitika. Ndikati naye muzukuru wadarirei? Zvikanzi tete inini handisi kumbotya tete, tabvira kare. Saka niisusu zvatati ndatoda kuti zvibude pachena. Izvi zvandaita zvitete zvitori zvidiki toda kuti zvibude pachena. Ndikati but zvawaita muzukuru wazvikosera moto muziso. Zvikanzi aiwa zvichabuda pachena chete. Saka nokudaro zveshuwa tikazoona mwana uya atorwa nemapurisa achienda ndobva adzorwa achinzi ari kudzoka musi wa14. Tikati pamwe vanongonzi ozouya. Asi nemagariro shuwa nemagariro ininiwo ndandakaroorwa zvakanaka ndichitogarawo pamba pangu zvakanaka nemhuri yangu. Ongoona imba yaparara ndakutonzi nemurume pfutseke enda. Ko ndichandatadza chii? Munini wanguwo ndizvowo akanga akagarawo zvakanaka nemabhizinesi akangodzingwa sembwa kuita unga hameno. Saka zvinhu zviri kutishungurudza mumhuri medu kuti ko chii vabereki vedu akafa tasarana naamai. Ana amai vacho havanawo zvavanoita. Izvo zvizvi tiri kutambura mupfungwa. MaBP anongo
guys, ndo nyaya tanga tinayo nhasi. Kune vanoramba kuti kunze hakuna varoyi, ndofunga munongozvinzwira munozvionerawo, ingoriwo slogan kana kanyaya kanongotaurwawo munyika kunze hakuna varoyi, but varoyi variko guys, ndofunga muri kungozvinzwira muri kuzvionerawo mega. Ndo nyaya ndanga ndinayo yandanga ndakakubatirai muzuva ranhasi. Kana kari kekutanga kusvika pano, chibva wangosubscribe, kulike, komenta nekushare kuti urambe uchiona zvekare nyaya dzakadai. So bye bye.